Kana watsamwa zvako zvo ndakudza asi ndongokudza chokwadi. Kana watsamwa kana watsamwa ina ndakana basa nazvo. Kana watsamwa sindotaura chokwadi. Afana wechiduku muno mujoni hamuna mukadzi muno mujoni muno kubasa kuno hakuna mukadzi kuno. Hazina kuti vafana wechiduku chero madhara zera rangu vakuru vaduku vese kuno mujoni hakuna vakadzi kuna mahure kuno. Kana watsamwa kana watsamwa ndabasa nazvo. Kuno kune mahure kuno kujoni hakuna vakadzi kuno. Wakambona mukadzi anoda kuroorwa anoenda kujoni kunotsvaga basa kuti ndichangozoroorwa ndiri pabasa. Kuno kune mahure hapana. Bonzi munotosangana vanhu kumasvingo vokubulawayo vokuharare kumberengwa rushabani chikupi zvese kwarusape vanhu vese vava vakasiyana siyana. Mumwe nomwe akabva kwake nenhamo yake achitsvaga basa. Aisvika muno mujoni umu yoda kumutora mufunga kuti ndomuita mukadzi. Unomuwana kupe mukadzi akati hakuna kana mukadzi kuno kujoni musazvinyengera. Vakadzi vari kumusha kuZimbabwe kwauda kuroora inde. Bvunzai Tendai Ndoro yaringochema akatorwa property yese. Ende akatorwa nemunhu wemuno muSouth Africa. Ndodambudziko. Hakuna mukadzi kuno. Kune mahure kuno South Africa. Vakadzi vanogona kutsamwa vachiti ndataurire izvo zvinhu. Ndataura kandi ichokwadi izvo imi hamudi mari here kana mumwe. Izvo kungondiona ndichitaura nechi ndokuda chichi. Iye andofunga kuti andoti mari yaita. Paita mari apo. Otosevha neni. Ashanda kuma kitchen 2 days. Andoza kuti it's fine. Handakana problem handina pressure. Mwedzi kana wapera kuti kasi chitengera mwana wangu chitengera chichi changu chichi. Haudi kungonditengera ichichi. Saka unoti chicho kuda kuroorwa here kana kuti kuda chi. Plus nechipani humwe hunhu nevakadzi manje zvokuti iye anoti ane mwana neumwe murume odana neni ini ndonetswa kuti sapota mwana wangu mwana wangu anodya chichi. Asi tikada kumubvunza kuti ndikamubvunza kuti murume baba mwana wako akambovabvunza here zvechichi kunozi vana basa vakanyarara kubva kudhara vakatora amwa nezvazvo chichi. Saka inini kudada ndindofanira kusapota mwana wako baba mwana wako uchivareka. Fodera baba mwana wako tinzwa kuti vanoti chii kuti kuramba uchinetsana neni kuti ndadana newe. Muri mazihure vanhu. Baba mwana wangu vazodii vakati hazvina kana basa iwe fonera baba mwana wako. Ndozvinhu chokutanga chaunofanira kuita. Yes todanana but hazvirevi kuti kana ndidana newe iwo ita mukana wekuti ndoda kuti uyu achitosapota ini nemwana wangu nevana vangu 5. Azvito zvandakuonera ndakuona murodhi uchifamba uri wega. Zvekuti vanhu vosenga sanzu nechichi sanzu iwewo wakambosvika musango iwo ukangosenga sanzu uchitsvaka huni. Unosvika wobvisa masanzu yese wosenga huni unovesa. Ndingapinda musango ndotsvaga huni zvindotsvaga ndosenga nesanzu rese ndomadii matsotsi. Kana ndauya musango ndichitsvaga huni ndotsvaga huni handitsvagi sanzu ndobvisa mabranchi zviduku zvisina moto ndorasa ndoenda nesanzu rangu randinoda. Ndakuna baba mwana wako vaudza kuti ndoda chengetai mwana ndobva undofanira kunetsa kwete kuti wana boyfriend wotonetsana nayo woti chengetani ini nemwana wangu. Ndiye aita sei mhosva here kudana newe. Imbopopotera baba mwana wako vatukewo futi zvaunondiita uchinituka uchiti haudi kundichengeta haudi kuchengeta mwana wangu haudi kuti handiri kuchengeta mwana wako ndakuwana zvo usina mwana murodhi. Nhasi wakunondiintrodusa kuvana vako ndichikuti ndivo baba ndiri baba vevana vako. Hakuna vafana musambonyengera muno mujoni hamuna kana mukadzi muno. Mune matsotsi mune magevha kana uchida mukadzi unoenda kumusha kuZimbabwe unotsvaga mukadzi akadzikama ngauye muno mujoni uchimunhingirikira muno wamuteura kuti mukadzi wako kwete zvokungotora gevha tingoda so futi special vanotoshanda vatonyengereri futi ukangoita sowabhaisa kunzwa usingandisiya ukandiona takadai ndabasa newe hatokunyengereri. Asi mukadzi wako wabva naye kumusha muno mujoni maanogona kunyengerera mukarwa mukadii mukatukana muchingonetsana muchidii achingozva kuti uyu murume wangu wandakabva naye kumusha. But matsotsi awa unotamba nhova ndokuudza anokutambisa nhova matsotsi mamwe kuti ndizvo vamwe havasi kuenda kumusha gore rapera mari but iwo matsotsi awo anoenda kumusha ese anoenda kumusha matsotsi awo. Akasenga mabhegi mamona kuenda pamabhazi paya munoona akazara park station
akazara matsotsa wana mabhegi enyu wakomana imi musingaendi kumusha. Kwanzi lockdown yakasuka kuno, lockdown yakasuka Mchembera ndisi kuya kumusha. Lockdown inombozonyanya kusuka varume sei? Ndoda kumbonzwisisa varume imi sei lockdown ichizongonyanyisa imimi chete muno mujoni. Vakadzi vese vanoshanda kumakitchen vanoshanda 2 days chete pamwedzi, 2 days pavhiki, 2 days pavhiki. But lockdown haivasuki zvandiri kuona. Imwe varume muri kuona lockdown yanyanyosuka varume mujoni gore rino hemuone wakomana kupera kwenhamo kufa. Sei lockdown ichingonyanyusuka imi varume? Ndoda kumbobvunza kuti sei lockdown iriyo inongobata imi varume stereki ndimusinganyanyoenda kumusha muna December. Vakadzi vese vanoenda ndoda kunoona mwana wangu, ndoda kunoona mwana wangu. Motovapa futi mari voenda. Lockdown sei ichingonyanyobata imi varume? Imbondiudzai gore negore panongova nechinoitika. Ndati takadi ne lockdown. Ndakazodidi pa ndakushanda. Pakadidi pakaita xenophobia paya. Pakarukwa madriver pa ndinongotiza nedzimwe mastone. Lockdown inongorova varume muno mujoni. Uyaone gore rino. Ina hangu handisi kutaurisa, anongotaura zvandoziva hangu. Ndingotaura hangu zvandoziva kana muchiona ndotaura zvinhu zvenyu. Mundiregerere henyu asi. Handina hangu kutaura zita remunhu, handina hangu kutaura baba yemunhu, handina kutaura baba vemunhu, handina kutaura mwana wemunhu. Ndinongozvitaurira zvinhu zvandoziva, zvandongoonawo muno mandinogara kuti lockdown iri kunyanyorova vakomana. Vana sisi ava, vana dzedu dzakabva kumusha, vana sisi vedu ava nevana vakasiyana namukoma vedu. Vanongoendavo kumusha gore negore chero lockdown yakabata. Chero xenophobia yarova, chero chiitapisirwa dzimba, chero vasingashandi vanoendavo kumusha gore negore. Asi vana mukoma ndo vasingaendi. Saka ndingoda kungoziva kuti mimi sei musingaendi kumusha. Lockdown yacho yezonyanyisa kumbonetsa imimi mega sei. Ndo zvandoda kungoziva. Kuti sei lockdown ichingonyanyonetsa imi varume. Kana mandiudzawo ipapo, zviro zvakanaka. Plus sei imwe varume muchingoramba muchingochengeteswa vana vevanhu imimi. Imiwo vakasei muchingochengetesa vanhu vana vasiri vavo. Ivo vanhu vana baba vavo varipo. Modi kumboenda kuna baba vacho kuti chengetai vana venyu. Muone kuti vanoramba here. Ameno. Ngototi darikawo nepanyaya iyoyo nhasi. Ameno indani ndichitodarikawo zvangu pano pasiporo. Ndikangonzwa kuti rega ndimbogara pasi ndimbotaura nehama dzangu kuti lockdown ngairege kubata varume. Irege kunyatsa kuti kava stereki. Saka iri bho muswera henyu zvakanaka. Muswera henyu zvakanaka. Nina hangu ndakuenda.